The Chari Express aditika. Ndochikwata chiri pa stage. Ari kutaura pa mic nei anonzi Takesure Chari. Ndinotungamirwa nevakomana vesa ve Chari Express. Andi munozviona. But vanonyanya kutitungamira ndimi. Patinoridza mukasafara tinobva tasiwa makitara azonakika yamwe. Saka tiripo panapa nditi kuti tilonje maalbums maviri. Papa Eli Dennis Nyakutya vati kuta vakataiwa uya mukomana wa Timboda isaka ngatiparei tese rega timboona kuti zvii zvingaitike toita sei. Rega kudaro Samero, rega kudaro Samero, wana wa mai Samero. Chari!